Ndinokumbira pfuma yangu kumukwasha wangu ndochikuru chandakwidira ku. Mwana akarohwa ari mwana musikana here ati angarumbana? Anga ari musikana. Fodya takarima takarima nechikwereti zveshuwa fodya haina kunatsoita. Unovimba kuti zvaari kutaura haasi kuzonzvenga? Pahasha TV nyaya sezvadziri. Zvose zvandichataura pamberi pamambo change zviri zvechokwadi. Tawanda, simudza ruoko rwako rworudyi uchitaura pamberi pamambo kuti zvose zvandichataura zvichange zviri zvechokwadi. Zvese zvandichataura pamberi pamambo ndezvechokwadi. VaManhembe pindai mudare tsanangura zvinhu zvizere pamusoro penyaya yatatarisana nayo. Pamusoro yemambo ndinokumbira pfuma yangu kumukwasha wangu ndochikuru chandakwidira ku. Mwana wenyu akarohwa ari mwana musikana here ati angarumbana? Anga ari musikana. Anga musikana. Ari Tisingazive ari kumukwasha. Hanzi ichokwadi ndiye akambisa umhandara. Ngatinyararaira baba uku. Ngatiitei dare rimwe chete. Taurai mazwi enyu handisi kukunzwai. Ndandinokubvunza mubvunzo wekuti akabvura hamubvunzi ndiani? Haasi riyo. Haasi riyo. Saka ndozvazvatapedza. Akadzokai. Chende chete. Chende. Ataura chokwadi chake. Ataurise zvengozi pamhosva munhu isiri yake zvakaoma. Regai ataure chokwadi chake. Eh, Baba Nhembe taura pano. Pfuma yenyamubuda tabuda pfuma asi chimanda chakadyiwa naakadya. Akadya kana muda kuzobvunzwa munobvunza mwanasikana wenyu pano takukumbira kuti tichipolisi rerora renyu. Ugere zvakanaka kuda kwangu. Zvakanakisa. Nemudzimai wangu. Zvakanaka chaizvo. Tichitanga kutaurira vamwe vezera rako kunaka kwekuroora. Mazuva aya ndaada stereki mama. Saka ndaomberere ndega pamwe waita usiku zvavo. Ndaada. Chokwadi. Zvakanaka. Regai ndiverenge zvakanyorwa zviri kudiwa natezvara pabepa rino. Pepa rino rakanyorwa kunzi kuroorwa kwaPatience Manhembe. Hapana kuzonyorwa kunzi nani. Tsvagirai kuno haina kutaurwa mari asi yakatikwa. Mbonano haina kutaurwa mari asi yakatikwa. Kusunungura homwe kwakatikwa. Mbudzi mbiri, gumbeze rababa, jira raamai. Zvese zvakatikwa izvi. Tinewo inonzi iyo musana wababa mix it's a sachet inenge ichishanda iyo kubetsera pakutreata premature ejaculation kunana baba vanokurumidza kuneta pabonde. Inobetserawo zvakare kuboostawo inonzi iyo sex drive kuti kana munhu usisina chishuwo chepabonde inobetsera zvakare and then inobetserawo kuti munhu aite a long lasting erection yekutiwo havachaitiwo kunge wejongwe kungoti 2 minutes vanenge vapedza. So this one inobetsera kukuboosteraiwo time yenyu yamunenge muchiita pabonde and then inobetsera zvakare kuti mai vanakirwewo nebonde because zvatinoziva tose kuti ana mai vanenge vari kumashure vana baba munenge matungamira kare. So this one inoita kuti mese mufambidzane musvikirane panguva imwe chete. Maproducts eburning issues anowanikwa iyo pacorner First and Speak, Koblenz House, room number 401 pafourth floor, kana kuti munokwanisa kutifonera panhamba dzinoti idzo 0712 266 240 or 0778 795 794. Ende kana muri kunzvimbo dzamuri dzakasiyana siyana, musatya kutitsvaga. Tinewo maagents edu anowanikwawo kunzvimbo dzakawanda, dzinova idzo about 62 towns dzinenge dzine maproducts edu iwayo. So tinenge tichikwanisa kungokupaiwo manumbers evanhu vanenge vari ikoko, and then mokwanisa kubetserekana. Zviverengeto zvababa, $500 haisati yabviswa. Zviverengeto zvaamai, $700 haisati yabviswa. Rusambo, $2000 haisati yabviswa. Mombe dzedanga nomwe, 7. Kureva kuti kana takuzoisa yeumai, zvinova zvaita tseri. Ndisingazivi kuti pamwe mukuvasanganisira yeumai ipapa, baba wangu. Ndomaitira anga ndakazviita. Maka Ndomaitira anga ndakangozviita. Zvinzisa pakadai. Kureva kuti mombe dzedanga dziri kudiwa kumukuwasha inhanhatu, yeumai yobva dzobva dzakwana nomwe. Tanzwisa zvandaverenga, ndizvo zvichaizvo here, vaManhembe? Ndizvozvo. Ndatenda, fambai zvenyu. Right, mazvinzwa zvataurwa? Tinotenda. Zvamungade kutaurawo here maererano? Handinango. Munokwanisa kungovapa zvinhu? Ndizvozvo, ndizvozvo. Saka mungakwanisa kutaurira dare kuti mungaushandiswa zvinoreva kuti vazovira kunoka, maybe vanga vakatarisira nguva yavaifunga kuti iwe ungaita, ukabva watadza kuita. Maybe vakatomboenda vakairova bembera, vakaona kuti hausi kuteerera, vakabva vafunga kuti saka totakakurwa nani, hatizive chikonzero. Asi now wapinda mupenyu, wazvibvuma, saka toda kuti uchitaurira dare manje kuti inini zvangu ndichavapa mari kubvira musi wakati, ndichavapa mari kana kuti ndovapa mari pane zvese zvitaura. Tinotenda. Pamusoro, chakavire vakuru vakati nyepa nhowa neshizha. Pari zvino handina chandinacho, hazvise zvekutaura, asi shuwiro iripo. Handinango pandiri kubata pakanaka pokuti pangandiunzire pfuma, asi shuwiro iripo zvakanaka, tinovimbisa. Unovimbisa kuti ndinokutanwa kuti iye zvino handina chandinacho, saka isati zvakava kuti ndoda pfuma. Vanoti ndaenda kudare, ndanzi ndinowana ine pfuma, iwe kuti hauna chauinacho. Tarisiro yekuti unobhadhara, hatisi kuziva kuti iri kuti ungabhadhare zvadini. Alright, pamusoro, chakamire didi, handina kwandinoshanda, ndinorima fodya. Tanga takairimo gore rino, ndofunga mamiriro ekunze vanhu vari kungomaziva, hapana chakabuda, saka takutomirira kuti ticharima futi. Handina kumwe kwandinobata. Hauna kuwana chinhu kufodya, hausati ishoma, asi wobva kuti hakuna chiriko, mamiriro ekunze ayo tikutaura. Ndizvozvo, fodya takarima, tatakarima nechikwereti zveshuwa. Fodya haina kunatsoita, yakabatwa mari kuchikwereti, ndakatosara neyekudya chete. Shuwiro yanga itoripo, tanga titoona urongwa hwekuti mbichana zvakabudawo zvakanaka, tinoda iso, but zvakaramba. Zvino uchaita sei? Nokuti ate zvavaruda, varikuda pfuma yavo, uchaita sei? Ndimani uri kuda kutaura, imi amai? O, taurai zvenyu. Semhuri yandinayo, ndinogara nayo, mwana wangu amuroora nemwana zvese. Inini akwanisa ndatengesa futi, asi ndakatengesa kubva pa200 kusvika pa300, handichamubatsire vana vangu. Totenda. Saka tingatarisire kuti dzimwe nguva mungakwanise kuzovabatsira, muchatengesa rini? Apa ndiri kutyora changamiri, zvokuti ndikutarisa kupera kwemwedzi unonoka, ndopedza kutyora mutambo womwedzi unoyo, ndokeki undoendesa. Zita munonzi amai ani zviya? Unonzi Itai Chitekedza. Itai Chitekedza. Ibate, ndafara zvikuru kuti muri. kubetsera mwana. Eh, zita renyu ranyorwawo pano. Kana atadzawo tinongoyo kumba tino mombe iyoyo kuna atezvara. Then iwewewo wanga wakaroora kwemakore mangani? 4 years. 4 years. Saka chawakabisa pa 4 years chii? Kabisa tsvakai kunu nembonano nemasungiro iwaya ari kutaura. Saka zvikuru zvacho ndozvanga usati wabisa asi wafamba 4 years kudhara. Une vana vangani? Tine mumwe chete. Right. Waita zvakanaka. Iwe musikana iwe, simuka. Mukadzi wacho. Murume wangu anotaura chokwadi. Wati unovimba kuti zvaari kutaura haasi kuzonzvenga kana watsigira wave main witness yako muridzi ngazvaataura ngazvinyore saizvozvo paaffidavit pfuma yobiswa wabvumirana nepfuma yamukwasha Handina chandoramba. Eh? Ndabvumirana nayo. Aiwa taurisa kuti ndidi kuzonzwa kuti makopi anoma indinoti wauya pano ndikuda kuti ndiume ndikubatanidzei munyika mugare zvakanaka hatimanikidze kana kuti kubvumire kucha wazvinzwa Ndizvozvo. Saka nyorai.